I'm sorry, ma'am. Issue of stronger Makaita. Akashika show up to Bani, Banadi, Banamba, you reach him for somebody to be on Mars. Now, nothing in the Wakanda Dara, now in a Pacific. In English, Pakananda was in his own good. I said that way. I'm sorry, ma'am. You didn't have a much in the moon. And I should have shown up on that. I watch home. Yeah, but I judgment is balance you relate belong to Saramachi. You have more place to harvest these crops and leave the land. Do judgment. Those are not my banana nature would. But where is the day? Can I go to Vista Mamma? What is this happening? Can I read the other syllabus? A day will be used to I'm sorry, ma'am. What I get up in this one, Magan in the moon, Pandapi. But I don't go to the other one, I don't see my sheep, but I don't see my dear. Here, born in the boy, but that's not my way in the end. You got in the industry. But I'm doing a TV show and get over to see him. What's Ramudi Chwaki? For an album. Was it quite a lot of was Rashi, but Ramudi. I tell you second, nothing depends on the moody channel, so the nothing in Nika. Is viable. Just the day of Chili, young Chili say, no, it's man to grandma. Just made it very clear. Gako ezinu zvake abude pabibi abiba acha kumudisa zvinhu zvindinyowani ini ndikapinda mudava basi mutuzere zvito kana ari kudzoka kuisa futi mabhanana nekuti sakuredechi ndiye kuzi contempt of court kuzvidza dare itori imwe mhosva yakazvimirira saka ndiyo nyaya ndikundavurira baba andina vatanganira kuti ndosima zvinowani atorimo ndiwo mabhanana aya akandoya kuripota arimo mumunda uyoyo munda wacho urinesa ndo munda uyo atakasungiwa nehosiya musvipa ndomunda ndaisima ndo ndakasima mabhanana nekurwisana nahosiya musvipa saka iye akabva uyiwa maswe macho vasikobva kubva zvaramabheri ake judgment iri Bambo ibvaipo apa totaura nezvekuziya aiwa totaura nezvasaramari jeri nemi ndiwo imi Bambo izvai musasapinde mumunda kwayo kana mune zvinhu zvenyu zvamuri kuwa ida mukuwetu zvirikudemo hamuchaiti chimwe chinhu zvinyowani hamuchaiti zvisai zvinhu zvenyu zvinyowani zviri mucheti mukuda mamakuda munda wati wenyu ndewasara iwe sara akandopinda futi mumunda yemu akaita zvaita chibva maenda kotaura kuti kumapurisa kuti akazina mambo kana andopinda kumamai akurowa kutaura kwamusunga polisi takatobvako baba kwazi polisi akati ndinotonga munhu azura chinhu hatitongi nyaya yemugano agura chii yakapera ijudgment zveida kuenforce hawasi kutonga chirova mapurisa wari kuenforce judgment panutaura uyu takazoenda mapurisa yangati nhau yekuti iye akanga anuziva mabhanana eya nekupisa nemushonga saka ndipo ndakabvunza ndikati iwe kowadzika kumunda kwa apisa mabhanana nemushonga ndiani zvikati ndini ndikati ngei wadini kuwamirira idini tiibvisa zvikazi nditi zvakadaro nekuti nzvimbo ngei
ndikataiva mune zvinhu zvavo Imimi kunyanya ndanga chamuchida negotiate muno negotiate ko pachinhu chenyu. Negotiation ndeya. Imi makazi munhu ausi wenyu budai munhu. Chamuda unyepera kunegotiate chiya. Imi mbuya kana zvotokunetsera. Endai motori interdict. Take application for interdict. Ndasambotsike gumbo rake mudai. Ndosaka ndati mbuya endai moita application for interdict endai paDC moapply for it moshandisa judgment asatsike gumbo rake pamunda imo kuti atamuitirerutsira kuti habvesta zvinhu zvani zvako zviri wabuda zvinoi haari kudaba chiendai mbuya moite zvonadii zvandataura asi ndinoti chemo inini ndashandisa mari yakawanda ndikumbira kuti kubva kwachipomba kusvika pane nhasi ndinongoya kunoku nyorai mari yenyu yese makawasta after judgment yapio munofanira kudzuriwa nenhasi ndiamosi mapresi ndiyo munofanira kudzura mari iyo expense yese maita after judgment yabuda iyo reye anofanira kukakuwa katike chifo mari yese kana neyo maitengera mwana bva yorai ndiye honzeri kuti muye ati Bambo siyaneni muda akapinda futi chemafona asi musamire ndataura kuti nemuita asamupinde muda ati next